Ndio nyenda naye kuna mambo. Dojipondora jeje. Tichkach MTV hino kupainyaya zakasiyana zinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundudza dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Tichkach MTV tinodzifamira Dojipondora jeje. Zamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese zvichataura ndezvechokwadi. Ndikanyemba ndichabatwa nemhosva. Mwari yawe mubatsiri wangu. Pamusoro wemambo mutasa. Ndauyawo pamberi penyu nekuchema kwendinako. Zita rangu ndinozi Patrick Munyaradzi Nyatoti. Ndakaona hama yako Machika yakazvisunga kusahumani. Asi mufamba kwakazoita nyaya ndine kurwadziwa kukuru kuti takazosungwa nemapurisa. Takasungirwa munomu. Tikaenda kuTirongo. Tikagara kuTirongo vhiki 2 tikazobuda. Nyaya iyi yakatongwa yakapinda muna October. Kubva October takati October, November, December, January, February, March, April uno weta kupedza ndo pakazopera nyaya kumataya. Asi ndine kurwadziwa kukuru kwekuti ndikuchema namaimbona akabudisa zita rangu rekuti ndakakanganisa mufi. Ini ndiri ndakatobatsira mufi pendakamuona. Ndo kuchema kwenda waina ku pambiri pedare renyu kuti kuchemawo kwangu ndakaparidza mari uye zita rangu rakasvipiswa kubva kumhuri kuwana vanoita kuchikoro. Ini tisina mhaka yandakatadzira Martin Machika. Ndikupika pambiri penyu mambo nepambiri paMwari kuti hana chendakabata, hana chendakatadza pambiri pa Martin. Chendakatadza kutoona, ndakamuona ndikataurira vanhu. Asi mutongo wendakazosangana nawo mambo, uri kundirwadza zuva nezuva, uri kundibata. Uye ndikudzokera ndichiti una baba Machika. Handina kuziva kuti baba Machika ndiri kutobatsirana nawo kuti nyaya yejeki. Zvawanga kutaura pamedia kuti inini ndakasekerwa nemufi. Handizivi kuti baba Machika wakazviona kupi. Nditondirwadza kuti baba Machika akutaura nyaya kuti inini ndakasekerwa nemufi, obvaisa comment yekuti inini handi pakusekerwa kwangu maybe mufi anga ari kuti waita ako wandiona kana kuti waita ako mandipedzera. Mazwi akandiomera zvekuti kana kumhuri wandigadzirira dambudziko zveupenyu hwese, zvekuti nyaya iyoyo kana isina kujeka upenyu hwangu waitwa mesa kurwadziwa. Ndozvendauya nazvo pamberi pamambo mutasa kuti ndibatsirwewo pashoko rangu. Nhasi ndauya kuti chishuwo changu ngechekuti ndauya kuti akauya muswere yedare maimbona achiti akagarwa naMartin. Anogarwa naMartin. Iwe, andina mukutarisana newe ndikakusekerera. Anokusekerere. Yakavura maziso ndikakusekerera. Mangwani batsira nini? Mangwani batsira. Ndikumbirawo kuti mambo munzvere munhu iyeyu achagona kufundisa matare akawanda kutaura chokwadi chekuti munhu iyeyu daunzverwa unowu. Munyatse kumunzvera muone kuti ishuwa here chiri kuitika kana kuti vari kuita madhirama pamberi penyu imi muchizotonga nyaya dzisidzo. Achagona kuenda dzimwe dzakatowanda. Saka ndikukumbira uchenjeri hwakasimba kuti munyatse kumbomuona kuti zvaari kuita ari mugwara here kana kuti zvaari kuita ngekuti already pandakatoona kuti haasi mugwara ndipanga kundiblame ini. Nditoona kuti hasi Martin boyo ndakaona. Martin ndakatobatsira handi chendakamuita be. Nekuti ndibvunze baba Machika kuti akazwa. Kana ndisina kuvaudza
akazwa namatinhiri kuti ndakasekerera. Saka ndozvendinoda kuti mundibvunzirewo, uye ndakaparadza mari ndakaparadza inosvika kuma 760. Apa ndinoona uri kuenda kuchikoro, apa ndina kuvatadzira, ndozvendikuchema kuti mambo wei handina munhu. Iko zvendingonongedza wose uyo akapara mhosva kana newe muti, asi handina chandakatadza kana wani. Ndinowadziwa kuti uyo pamberi penyu kuti ndibatsirwe nedare renyu. Okay, all right. So kuti proceed kana nyaya chiri police verify first. Unoti mai awa ndizvo pane munhu ari panzira. Handisikutoa vanhu vese vese. Pane tumwe tuvanhu vauya panze atuchinyepera. Asina kuona munhu wese wese wakufunga kuti ndobatsira ukuna kupinda gate. Task Force Private Investigation Company yauya kuzorerusa basa. Chaya nhare panhamba idzo. Kuti pane kuja sadza nemuzimu. Muzimu waronga kuti ine panolandura. Asiye kuja ntsima ari kudziramba zvimwezvi. Rambani. Rambani. Mapinda chaipo. Asitine pankhani ilipo wanangu. Asinya ilipo wanangu. Eka ndikuuze. Ndikutaurire. Pankhani imwe yakupumana. Panyaya yakupumana. Ari kuronga kuti ine panoudandura munthu ari kubuda ndizvo. Ari kutaura kuti ine handina kukuuraya ba. Ndizvo. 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 Ndizvo chaizvo. Pakukhala kwanu. Pakugara kwe. Ndizvo. Mana. Nyaya munaidziwa here iri kutaurwa nemuzimu? Handizi. Chendinoziva ndechekuti ndichataura chendinoziva mambo tifambe because ndiri kubatanisa mashoko. Hambi madura mkuu. Unoti amuizi. Handizi. Mungani? Nyatoti Patrick. Patrick Munyaradzi Nyatoti. Tamberanyi muzimu wazo kunongedza. Nenyaya yekuti muzimu wazo kunongedza. Munondidziwa? Munondidziwa. Inini munondidziwa? Ndikuziwi. Munondidziwa? Ndikuziwi. Kutokumbana kabani. Takumbana bani. Ndivyo. Ini ndinotaura dzinodekedza. Ndinotaura dzinotsvomwesa. Hanzi ndinotaura zvinonakidza, ndinotaura zvinogumbura. Handiti? Ndaona anongedzwa mwanangu. Ndaona anongedzwa mwanangu. Ndivyo. Wandinongedza uko. Ndaona dzonongedza, ndaona uchipumhiwa kuti udandiuraya iwe. Ndaona anongedzwa, ndaona. Ndaona iwe uchibva mafira ndakaita una madziva iwe. Ndaona mafira ndakaita una madziva. Ndizvo zvinotaurika asi handizvo. Ina asati ndatiramba. Ndibyo here kana kuti kwete. Ndizvo zvaari kutaura. Ndizvo chaizvo. Ndizvo zvaari kutaura. Ndida kuuya iko. Maindisvikira zuva ridacheka nyika nengadari. Kubwera kwangu ndinabwera semhonda. Hongu nkhani iri kutaurwa yawidziwa? Handizi. Tangweranyi uye ari kukupuma. Handisati ndamubvunza. Ndikuda iwe. Ari kundipuma. Mushure mekumubatsira ndopane nyaya. Simubvunzo. Ndishikurupa. Ndine weneyo. Mbana ambo ndinongedzera kuti mabwera uyu ndiye kupumhiwa uyu ari. Hapana. Ndana anduza. Hapana. Hani ndikukuudza ndekhe. Tangweranyi uyu ari kukupuma. Ndizvo. Ngemhosva yaro ndipuma. Ndakamubatsira. Udamubatsira nekuona akafa here? Udaona datiti? Ndakatomubatsira kuona akafa. Pakuudza wani. Ndopane nyaya yangu. Kadaurayiwa nani? Handitozivi.
Iwe ndiwe udaona adafa. Asi iye ari kudzahwirira achiti iwe ndio akandiuraya. Kuti akazotaura kuti waiendepi waibvepi wakandibatsira kundizvuzvurudza ndo mashoko ake. Ulipo pakuuraya kana ari kuti wakandizvuzvurudza. Ndio zvaakanga ari kutaura pakuzoti kuzvuzvurudza wakutotaura kuti ndakamuuraya. Ndisina kumuuraya. Tamwera nyipo iwepo dziri kubuda kuti iwepo ndio udandiuraya. Tamwera kuti ungabviwepo urandizvuzvurudza kukubata mwendo. Ungapatiwe mwendo zvuzvurudza munhu ndo bvari kutaura. Iye ndio zvari kutaura. Achiti adaurayiwa nani? Kana iwe uri kubviwe ndoda mutonza. Apa tononoka itori dare guru. Roda kutonyatsa kuvhenekwa ndo zvatatobudira panapa kuti nyaya yedu kutojeka because takatobva mujeri. Nenyaya iyi. Saka inyaya yedu kutovhenekwa zvakasimba. Yema hakuna norova umwe ba. Chimbo yema. Chimbo zorora. Ndotonyatsa kuvhenekwa munhu asi mufibo. Asi Martin bo. Chimbo yema. Nepana sanda bvunza ku. Ndichinewe mwana. Ndi muchini. Ine pano ndikuda kuti tirongerane ndizvo. Haisi mfosva ba. Kana wakatomangiwa dzakadarika. Handizvo. Nkhani yekuti iwepo udadza mudzudzuru uda mudzudzuru dzabzo muri kutauradzo. Uda muona adatiti. Ndakamuona akazvisunga ari mudenga. Nemuti. Ndobva watiti. Ndatodaidza ndakadaidza. Nditoripo ipo papo. Ndatombofamba futi kuenda kure. Amatiti. Patazotofonera sabhuku takazotoungana ipo papo. Patazofonera sabhuku kati ayako. Amene kuti muroti ndipe nhuro ndaichesere kana kuti. Rechimangwana patatoenda kumba patatomusiya. Rechimangwana ndipo takazouya ndakazotosvika munhu atodzikiswa. Pakazouya mapurisa. Ndakatosvika munhu atodzikiswa. Ndakutongotora statement iyo waibikwa ende wakazotanga kudaidzana. Patatogara because nyaya inge 2022. Ibvazve. Ini mvunzo wangu mng'ono unaona kukura. Mvunzo wangu mdiki unaona kukura. Ndidzo mwanangu. Si mvunzo wangu kuti iwepo pakudzaona uyu adzimangirira ndibvo. Ndamakazoona uya azvisungira. Wakari kubuda kuponi iwe. Ndichitobva pane umwe musha. Pasekuru wangu pano kupakombora. Kutendi. Ndichienda kumba. Kuda muona adadzimanga munjira musanga. Munjira. In fact nzira ikoko yakaita kuti kune highway kune imwe nzira inodimbudzira. Inodimbudzira yacho yakasensa iyo ndo yanga kaziso. Munjira imwe. Usadimbudzira kuti muti uri apa padhuze nepane kapepa papo. Ndo papane nzira. Yemani, ndine neyo. Si angaronge bzekunama ini basi ndikuzviona handiti. Angaronge bzvipurondo ini ndikuzviona. Thangwe ndadza kubvunza kuti thangwe ranyi uri kunongedzweyo kuti wakandiura. Thangwe nekuti akati iwepo dandibvibvirudza. Zvikuronga kuti pane wadamuuraya. Iwepo wanga uripo. So iwepo ndoda dzosara uchiita basa rekumangirira here kana kuti. Ndo pane nyaya yangu nemubvunzo wangu. Handiti? Handizopazivisa. Zvanzi. Uise ari kunongedzera kuti makandiuraya. Ndope ndikutouyawo kuna mambo kuti sei uya anondipa mhosva. Saka zvikureva here mira izvi. Zvikureva here kuti iye ari kuti ranzi makazondizvuzvurudza. Saka paunzi pane wakauraya. Imi vamazosara vamaita plani yekumusungira. Ndope ndiri kuramba kuti ini handina chendakamuita ba. Ndakamuona, mhosva yangu ngeyekumuona. Ndoudza vanhu. Unless kuona itori mhaka. Ndinoibvuma pamberi. Mwanangu, teteka. Ndizvo. Ine pano handimanikidzi munhu. Ndinobve madura nguwa handiti. Chamaramba mune maramba handiti. Asi ndakuudzani basi. Ndizvo ka. Thangwe rangu riri kuti inde. Iwepo kuramba kuti hauna mhosva basi mhosva ndiri kuiona. Handiti. So mphosva yandiri kuda kutsvaka kuti ndiye kuti iye ndiye here udauraya munhu uyu kana kuti iwe udadza pagariwa mari yekuti udzamumangirire mumuti. Handina.
handina chendakapara kana chendakabhadharwa kana kuti changu nini ndati kumuona kwakudza wani. Ndiyo mhaka yangu. Brigade. Si. Thangweranyi ari kudzauya achikupuma. Kana usina mhosva naye. Ndozve ndotouyawo kuna mambo. Ndonyaenda tourira kuna mambo kuti sei uyu asiri Martin ba. Martin ndinoziya nachendakamuita. Ndosaenda we pana mambo ka. Musadei maiki. Imweni muri vani vacho. Mukadzi wangu. Nganyara. Mamuri mensere pakaitike. Ndatizesa kazogomba kumalele. Kumwe mbuya. Nemwa munaano akabuda pamuyi ndibyo. Apota na paseri pakati ndikwenda konyako akafika kumweko achinyenga mukadzini. Akadzabvira andinyenga kumweko. Munati nkhabe nekuti ndangati naye pano. Imimi mbonyararani handibvere. Nkhani ndiye uyu. Nyara imepindura naye. Ndibvere. Nkhani ndiye uyu. Uyu ndiye andiruda kutaura naye. Imwepo mamuri mese paadafamba pachiona muntu yadzafa munjira. Makari pombo. So Thangweranyi uri kuzviramba. Ayo, Mwana uponi futi. Ayenderere mberi nedare. Dare mupindurana nenini. Ndinoina ngwere wandapomere. Handiti ndanongedzewe. Vanhu vese vanazvo zvekutaura nyararai zvinhu zvifambiswe zvakanaka. Ndinoda kuziva kuti ndikubatsire sei. Handibve. Iyepo kana uda kubatsirika batsirika. Handiti. Hadina basa ba. Mhosva inoenda pamunhu. Ndibve. Inoenda apo era. Haiendi pamuti. Handiti. Inoenda pamunhu. Unadziva ere kuti muntu ungamuone futi akafa apo. Ungangopfure dzako. Uribe kana chawamuita. Asi unadziva kuti ukadzaenda kweneko usina chawataura apo anouya. Unozviziva? Anouya achiti. Wakandisiya. Asi ngosi. Inonga itozi ngosi. Ngosi. Saka zvidafanana nedzinthu dzandiri kuda kuedza kutaura. Kuti Thangweranyi mweya uyu uri kukutera. Handiti? Ngatisa imwepo mungaita mungandiendera unongashendera nengasiwa. Handipoma. Ndipe kuti handifani kubvuma ba zvendizoziwa. Nampodi kubvuma. Inini ndati Thangweranyi. Mwadudzira wana Thangweranyi. Muzimu uyu wakudzatera ilepo. Handisati ndabvunzana nemuzimu wenyu. Maona pamafika mandiona ndichitaura nemuzimu wenyu. Mangocheka mzara achiti hamuna kutaura. Hani maona ndikubatisa inangu. Ndipo chindadzabuyerera kuti ndidziwe kuti Thangweranyi iwewe. Muna kareya. Muna ubare ere ipa. Nani? Nyewe niwa. Tina ushamwari. Muribe ubare? Tina ushamwari. Uribe usawira? Apatumburina. Si Thangweranyi mzi. Uyu adzabudika kumba kwake kuyako dzakupumha iyo. Ndo parondirwadza zvekuti inini anga ashora mudzimu wangu ere ini ndamubatsira. Ndosaka ndadzokera kudarira mambo kuti mambo we handina chendinoziva bei. Munhu uyu mufi ere uri kubuda. Because mufi ndinoziva ndakaona. Handina chendakamutadzira. Ndosaka ndauya pano. Ndozvida kutonzverwa izvozvo chokwadi. Ndochetatorira panapa. Saka idaridza kutoya tonzverwa. Nanasi. Vabereki. Pamusoro iyi. Ini handisi kuti bvumai zvandotaura. Hatitika? Ndoda kuti mutereresese dare renyu parinoenda neparinopera. Nhasi munogona kusumudza maoko. Amen, amen, amen. Handitika? Asi mangwana nyaya ikasafamba zvakanaka inozvimbira kwamuri. Kana kuzvimbira ivava. Pakufamba kwenyaya dzipi izodzidzi. Chiremba. Ndasvika pamwoyo. Si. Iwe ndabva dzauri kutaura. Nditaurire kuti
thank you. 2022 tichienda kunobatsirwa kwaChirara. Tichisvika Chirara asipo ari kwaMakunda. Ndobva ndagara ipapo. Ndakazotorwa ndikaenda kuGoma. Ndasvika kuGoma ndobva ndaurayiwa. Ndatorwa ropa. Uyu akandiona uyu ndiri mumuti asi ndakamutarisa ndobva ndamusekerera. Saka ndozwa ndakamusekererei. Aiwa zveshamwari, wauya mudare iwewe. Wabvunzwa zvakanaka. Wakatorwa ukaurayiwa. Wakaurayiwa nani vasina mazita here? Ndakaurayiwa naFambi. Nani futi? naWilliam. Nani futi? Timburwa. Mira ndaure usandiendere ndindakaurayiwa. Ndati Fambi. Nakore. Naruka. naWilliam. Wazvizwa? Sure. Vanhu vacho iva vari panapa here? Awapo. Seva Narendo. Ndindada wadaidza. Uyu ndiye akamhangara. Inzwa zveshamwari. Iwe wakaurayiwa vanhu ava vakakuuraya include uyu. Vaifanira kunge vanhu vai varipi? Vari padare. Handisi ndine mvumo yekuwadaidza. Vaifanira kunge vari padare. Handisi ndine mvumo yekuwadaidza. Vanofanira kuwadaidza vave mudare. Ndine mvumo. Vonongedzwa kuti iwe uri mhosva. Uyu haana ari pana akataurira here kuti ndasekererwa naMatenda. Hana here. Famba indima. Handichadzoki. Mukadzi wangu ishirikadzi. Mwana wangu inherera. Sawira. Mbodzika mati. Ini ndinda kubvunza tutaurira. Handiti. Ndakuzwa. Famba indima uri kufamba. Ndini ndaita kuti ufamba. So, imwepo. Handeni pang'ono basi. Ndizvo. Tinasvika. Handiti. Agora inyapa ndida kubvisisa kuti iwepo na uyu kuna mafara aponi kuti udzatere uyu. Ndizvo ka? Inini akundiona muntu. Asi muti handinozvisunga. Ndiani akada kusunga? Ndakasungirirwa ndapedza kuurayiwa. Ndopa ndakasungirirwa mumuti. Ndoma ndakasungirirwa. Uyu uri kudenyi kwari uyu? Akakuitei? Ndakamusekerera. Kuti zvidini? Ndopa ndikuda akakuitei? Nyaya yangu akaizwa asi haana kuti aparura. Hapana chiri urasa wanga usipo iwewe. Wazwa? Mhere wakainzwa. Ndakachema. Saka unasawira. Tikuda kuti zvinhu zvobatika tichikuronda futi. Ndozvandotaura. Uyu kune uyu haikuti sengozi. Iwe. Chimbo yemani marudzi akasiyana. Yemani Tinzwi. Ndati ndakaurayiwa. Handitika. Uyu akanga aripo. Uyu. Uyu akanga aripo asi kutaura chokwadi uyu akatya uyu. Haana kundibata. Asi bvaita sekuti akaenda uko. Vadzodzoka. Hana yake yaimurova. Wakaurayiwa neuyu here? Udaurayiwa nani? Pandakaurayiwa anga aripo uyu. Asi hana yake yakarova uyu. Haana chaakandibata uyu. Asi ndakazomusekera kuti une shuwa here. Uchisiyawo ndichiurayiwa kadini kuchema kuridza mhere. Ndonya iripo. Akandipindura chete kuti ndakamusekerera handina mhosva naye ndinomuchenura. Aumanyi kumuchenura Sawira. Ndati akadaira mhosva. Nandimwe wanhu wanoja ntsima. Akadaira mhosva. Vantu weposo. Vakafa nkama yenyu yakadzvimangirira munjira mutengo. Pakafa amai yakazvisungirira murodhi yakati musango. Maiwe musango chaimo pakati pesango. Kwatinobva kudombotinhira kwaakaenda kuitira izvi kusaumani wondifata. Ndiri kwawani. Awo vanokhala kuti Agara kudombotinhira. Saka nkhani kupatana kuti kwahondi. Nekuti ndakafira kwahondi. Iwe kuchimbonyara. Tiri kupatana pano. Nyeke uyu ka. Nzverai munhu uyu.
ari kunyepera kuti ndimati shoko rangu ndazvibva shoko rangu roti ndini nakumbatsira iwe chitsvaga mate ratsvage mate ratsvage mate ina chimbowatama ndikuda imini wa gara pasi usataure nyaya uchataura nani aiwa inini inzwa Sawira nditaure Sawira ini ndakatotumwa usandienderere mberi Sawira gara pasi nhau dzaka gara utitaure chani aina ndigari pasi ini handidi zvinhu zvemangamana saka uti ndirunyepa aiwa ina haunitauri uchindinongedza ini ndiri kutaura nyaya runyepa here hondo kana nyaya iri nyaya ngaimire senyaya saka ngaende kuno ndibute pamwana wake zvazvo ndokazvotora ndibute pamwana wake izvozvezvo ndibute pamwana wake iwewe wakaurayiwa buda pamwana womunhu ndakutobuda ipapa inini ndiri kumirira uyu andikuchenura bati nyaya iyi ndichiitarisa mudare haina kuchena nyaya iyi haina kuchena noita sei Sawira noita sei Sawira aiwa noita sei Sawira ngaibude mwana wangu iwe shamari kana uri wakatadza nyaya ngaibude kumwana wako ngaibude kumwana wake ndakubuda ndisi mati ngaibude kumwana wako kwenda ipapa mangwana kana nhasi touya mudare futi chiti mwana wako abudira rawenda kwani aiwa madzibaba chokwadi nditauro shobana makasunguka ndakwenda ipapa handisikupa vanhu zvekutaura pamusoro iyi handisikupa vanhu pamusoro iyi munyarara itizwa handisikupa vanhu zvekutaura asi kubva pakutanga pakufa kwakaita mwana wedu uyu murume uyu ndiye kutanga kundifonera ndisina tatoviga munhu tatopedza zvese akati uyai kuno kunzwe nyaya yemwana wenyu wandaona akazvisungirira mumutumbo takatoenda tikafamba naye achida kuti nyaya yandakwanisa kuti ndikudaidzei ndichikungorohwa nehana nanhasi akandisekerera ari mumuti munoziva kuti pakazombopinda dare ramambo Mutasa vachitaura nyaya yavo vanonzi iyeye nachirara vakaendawo chinovheneka munhu kugotsi kwake mwana ari kuti ndakabayiwa kupi kugotsi ndikatorwa ropa yekuti ndakakanganiswa pfungwa dzekuti ndikasungirwa mumuti iye akasvika kuzikanzi namambo maimuvheneka maidei pari zvikanzi taida kuti tizive kuti ndiani zvikanzi muchivheneka kugotsi here uyu matena ari kuda kuti vaindivheneka kugotsi vachida kuona kuti pawatora napo ropa richikubuda here tikabva ipapo pazvese zviri kungoitika ndiye ari kutungamira pamberi kuoneka kwebhegi ragara kwemakore akawanda ndiye futi nyakutanga kutotifonera kuti bhegi renyu riri kuno uyai mutore bhegi renyu riri kuno iye ega ndiye ari kungotoresa endi pakamboenda vanoshandisa vachiremba ndokumboti nyanyuka izorebe hayo ndambowana mhinduro dzirikuda mukati umu mhinduro dzirikuda mukati umu ndezvekuti miraizve mhinduro dzirikuda mukati umu itrue kuti uyu ane mhosva here pakufa kweuyu then ichitu ndekuti uyu mudzimu weshuwa here kati ari kunyepera ndofati ndozvikuda mukati umu saka mukandipindura tetekani mubve wamutasa ibvani shumba mudzimu apa uripa mazvibvaka tekuti pos tibzoka mudzimu iri apa ngozi kana ichiuya inoda kuti isikatudwe itaure chezvo handiti uyu mhosva ndinomupasa uyu anayo ndini ndikutaura madura nguo mazvibva mhosva yandinokupasa iwewe ndeyekuti iwewe ndiwe wakaona munhu ari mumuti asi iwewe ndio uri kudziva mafiro akaita iwewe ita kuti katatu ka4 handizivi mafiro akeba chendakaona kumuona chete chendinoziva kumuona chete akazvisunga wadamuona kuti adzamuona uri kuitei iwewe ndechitofura awagoni kuziva kuti hamuna kuona nzira here baba Machika kapathway awagoni kuzviziva ba kana wakafonera sabhuku yake kana anyone wekudhuze pasango pekuti takatotya kuti pane kune highway kune nzira inodimburira iye anga ari munzira inodimburira maiyo musakanganise mhepo yemufira padare rake imimi makataura kuti excuse me makataura kuti manga makataura bandit musango imomo handitika danda racho ndakaritsvaga ina ndira kuruona endi pasango endi distance yakatravela
makilometers kubva kumba kwaunogara tichienda pakati pesango. Mirai ndipedzise Samachika. Vabereki panapa nyaya mukati mudhome yatombo. Samachika wari kufungira. Mukati pamwe wakationa mukatumuka ndoma tongwanyayo. Panapa kuja mudari. Tinyarirei panapa toda zvinhu zvakatiti regai ndimbokukumbirei vakuru vangu. Muripo madzibaba, muripo nemi. Inini mudzimu wandinogarira nhasi wandakabata handisi hama dzevanhu ava, handisi hama yevanhu ava. Ndichambokusanangurirai padoko, then ndine zviri kuda kukumbira. Mbomira mbuya imimi munenge muri kudziva zvakaita murume kutorwadzirwa amai chimbonyararai chimbonyararai amai imimi manga mune murume here paakaona uyu achifa saka tangwiranyi imimi muri kuita nharo imimi mukuita kunge makaenda muchibatsirana kumuvhara. Aiwa ndati makabatsirana muri kuziva mafiro akaita makamisa kubhizi yari here saka sei muri kuita nharo dzenyu dai muri kutsvaga kuti mwamunenyu anobatsirika sei omukhonde kuti iye kuti adzamuone musango akadzamuona senyi musango ega ega ndakatowatuma kuti mundiunzire uvhuni imimi ndini manga mauraya munhu kuti ndakatowati enda munondimusori tingavuya yedu isiyo ba asi otherwise chimbodzika mani tangweranyi imimi muri kuita nharo imi ari kuvharira murume wake chi kurwadzirwa mari handisa kutaura toguma nyaya isi yedu ba ngekumuona pamwe mungakwanisa kutibatsira ngatibatsire pamuromo muruzvinzwa neminese ini ndaitoresa zvitupa pandandiri ndiri kutoresa chaitandikwa nemunyaya wachida chitupa chakaramba kutopedza kutorese zvitupa ava vanogara kunharaunda kwangwa. Inini ndini chiyawiko ndiri youth chairman. Ndakabva ndati ndapedza awa chitupa charamba akatombochema wanditsanangurira zvawo zvazviri kuwanetsa ndobva ndandozokubatsirai mangwana. Ngatipinde munzira taakuenda tichiti dzike wachinditsanangurira nyaya. Ndakazovati ini ndaakutenane apa ndoda kuenda kumusha weawa kumwana wawo akaigwa nezuro handina kubatikira basa kana ndafunga kuti ndipfuure nepi nepo ndichivatandadza ndichienda kumba kwavo. Ava vanotogara chinhambwe ava vakabva vati kuti maakupinda nenzira iri regai ndipindewo neko but tese kwataienda kwakati rebei. Ndakafamba nawo ndobva tafamba newamwe vanhu 2 tasvika pamunda pewamwe vanhu ndakabvumirwa magere 5 inini 2022 tasvika pamba pambuya mamina mbuya waripi mbuya machika awa ndo maiwe musha vakatanga kutitsanangurira nyaya. Ndakagara mudhuze nemoto ndichigosha magere asi ndisati ndasvika pamba pawo mumwiri mangu makati ndobva ndati kune uzvo ndiri kutomutsanangurira hameno zviri kuita chi mwiri wangu zvokuti ndiri kufungidzira kuti pamwe mukatibatsira imimi sinzi muchiona zviri kumhepo pamwe tinogona kuchira mhepo nekuti imimi chokwadi chekuti munhu uyu akabudirwa first day ndinozvitenda nei zvandidaro so ini ndakabva ndasiya vatapinda mamambuya vataugocha magwera mbuya wakatanga kuda kutitsanangurira nyaya yekuti zvainge zvafamba sei kwakafira mwana wako kwahoni vachitsanangura nyaya yavo yaibva mutsoka dzangu ichipinda musoro ndanga ndakutonga munhu adode ndakabva ndanyaradza mbuya nyarara musasatauri nyaya inuba hameno zvairi kundiita ava vakabva kuti ndo zvairi kundiita ndobva ndati saka todika ngatisimuke tiende. Inini ndandatobva pasaidi pemoto ndaapasitoni ndakabva ndangoti kwaka kobva ndatomira ndamira uyo akabva abudirwa zvaakataura inini hapana hangu chandakazozwa ba ndakabva ndabuda kunze ndobva ndanorara nedumbu nokuti mhepo izvi zvakanonoka kundiperera. Ndakaenda kumba kwangu ndikarara zvirungu ndidaro nekuyi handina. Saka inini ndiri kuda kuti kune vanewo havo maziso emweya chiti chagiraiwo kuti
chii chakonzera kuti zvizosvike pazvasvika apa kana pasina dambudziko? Zvechii chakamboitika kuti pazouye zvese izvi? Endi isusu takuda kunyatsozvitarisa, tiri kunetsana hedu pamhene-mhene. Patiri kunetsana nemufuwi, chiremba munobvunza kuti vamwe vacho varipi nhasi, panapo wakatombosvika. Bhegi riri pariri remufuwi. Rakazobuda bhegi ndo rakatanga kutaura. Riri kwaishe Saumani. Saka isusu tiri kuda kunyatsoziva kuti saka chii? Ndo pane nyaya yedu, ndo saka tauya kune vane maziso. Mama maita zvakanaka mataura. Ava vacho vari kubudirwa nemufi chii nechii. Hapana ukama. Imimi nevana hapana Hatina ukama. kungobatwa handitika kuitika. Right. Munhu kana akaurayiwa handitika kuda kubatsira ipapo. Munhu kana akaurayiwa mukafamba pane munhu akaurayiwa handitika. Munhu akaurayiwa ukasanomutaura wasvika ndione chi une mhosva. Saka kutaura waona munhu pakadini pakanaka. Zvino kuona kwamakaita kana kuti kusvika kufamba kwamakaita manga muita sekuti muri tofamba henyu muchitenda kunoona kuti mufa munobata maoko ndizvo. Asi makama matoita sekuti makatonopfekwa nemhepo yemufi iri kuda kutsvaga painoda kuti igare kuti itaure nyaya yake. Saka paari kutaura hatisi kupokana kuti ari kutaura haasiriye kana kuti chii. Tinoda chiri chokwadi chisiri kuti imimi munokakavadzana kana kuti munozoita sekudini kana kuti ngemuri kutungamira. Tinoda kuti vemweya nevanoona vaverify nyaya iyi kuti yakawamba papi ichiperera papi uyezve munofanira kuita sei imimi nokuti muri vatorwa. Ndanyaradza zvese izvi kuti tiri kuda kutoziva nepapa ine bhegi. Tambira inini pane mubvunzo wangu ndiri kutaura neuyu ndiye nyakuona mufi ko uyu Nkaramba idaona mufi tambira nyaya ari kuita ngana mbori ndindega ndiri kudaira ira tese tiri kudaira panapa ini ndega tesirani ndimi muri kurongedzana kutoti mndu ndinanga kurwadziwa nedambudziko rapinda mumba. Pane kurwadziwa nedambudziko rapinda mumba ka wabatsira. Chinzwai baba. Nyaya iri kutaurika zvakanaka handitika. Mauya mudare handitika. Muri kubatsirwa handitika. Icho chamboita kuti mufi wacho afe handitika. Chiripo handitika. Chiripo chakatogara kumba kwevanhu kwafiwa kwacho handitika. Chaita kuti nhasi muuye imi muchinongedzwa nemufi chiripo futi handitika. Saka zvachiripo chake chaita kuti muzobatanidzwe veukama nevasiri veukama kuti mugadzire nyaya yemufi ikari. Inhau yekuti ari kuda kuzvichenura kubva kwese kune vanhu vakamuona nevasina kumuona handitika nevamubata. Saka kunyaya dzekuzvichenura ka imi musazoende kuzononongedza kuti iwewe iye ndiye ngaataure ega zvaakaitirwa nhau dzake kuti iwewe wakandidai ukandidai. Hazvirambiki izvozvo dare rinotaura kuti kana wanongedzwa uya mudare. pane nyaya mwanangu teteka uyu mhosva namufi ana pane nyaya yekuti aite mhosva namufi kadzi ari kusimudza boka kurwadzirwa baba. Wakaurarwa chasurwa kutaura muri pabodzeri saka tatipa muri pabodzeri pabodzi pe pakaenda uyu achiona mufi ndakafamba rwendo ndiri ipedza inyaya dzenyu. mbuya uyu ari kuziva dzakaita mwamuna wacho enda muchandiripira kana ndisina dai. inini ndimani maturangu iye ndouziva zvakaita mwamuna sadoti jairira bebe iyo sadoti jairira bebe vabereki chiita kuti dare iripereka ndokupe muchiremba panapa. Chiita kuti dare iripere ndokupe muchiremba panapa. asi ndakuudza zvandikutaura ndizvino dai nyanga abvunza kuti sei mufi ari kunditera sei muri kuti nemhosva naye zvazviri nani asi nemukadzi wako ruzivo aiwa. Saka mwakadaidzawo nekuno muchide kuzwa chokwadi asi muri kuramba muchivhara kuti chokwadi chisabuda. Munozviziya aiwa izvi ngowawata kutinyi ngekuwadziwa imwe mbuya saka ndijairira ke ndibva rimwe yongotoro kurwadziwa. Saka taunganirei pano kana muchidezwa chokwadi. hamusiri miba ndatanga kuitira dare kurazikana une mhosva nongokunongedza ndizvo izvozvo koiwe mauya muchindiudza here kuti ane mhosva ndeuyu ndeuyu panapa. Saka uda ndirambidza kuti ndinongedze munhu aiwa uda ndirambidza here urutive uda ndirambidza kuti ndinongedze murume wako ora mandiudza here mimi kuti panapa mune nyaya yakati neyakati mandiudza mudanyepera ningwarira
inini vabereki nyamba terera ibva mwana nyamba muzongware sei muende kupi nekupi asi imutazoiripa Isuzu. Oh. Dande pekunyora. nyorera pasi Ndisanyora bipi? enyora pasi iyo achazoiripa Inini ndoripa kumba kwedu ndototi undaimono. Kana muruma uya ine mosha. chinyorai pasi atongera chisamo iyo achairipa iyo iyi iyi ndo yamucharipe Gato kumonye dafta mwanangu amo. Mwende wadzamambo mhosva iri mwamufi uripo pane uyu haanya kuuraya ndiye pazvinzwisisa ndozvinhu zvandanda kutaura asi tiende motaura tane mhosva handitapedza Ana kuuraya ndiye bapedzisai. handisi kuda unoita nditume iye ndiye kauri kuita ngone mhosva iwe mari yei satenyeku mari yei iwe pa mari yako iri panawe mbobudei budei mene chibudei mene simuka mene ibhazi uyu chitumabirwa nemukadzi auyu chitumabirwa nemukadzi imi maimi makadaidze vanhu panapa muchide kuzwe chokwadi chokwadi chiro zingachitaurwe muri kuvhara futi chokwadi saka aiwa handisi kuti mune mushonga muri kutaura mushonga usaita kunge wauya unongwarira inini vachiremba mbarambidza kuti wataura iye usiriwe murume usiriwe murume nyaya takati chivezanisa kwedu pampona handiti Golden chirara uyu panoa pakasumuka mwana iyeyu wambuya achienda kunobatsirwa panoa ndo pakabhaji sati yaka patakataura nyaya isusu kai takawirirana Golden chirara chinge tamutambidza bhegi handiti yakadiwa kuti saizvozvo izvi kudai nyaya iyoyi akabva yazosumudzwa bhegi riya rikatorwa nemunhu asiri muzvaro mukuzona mukuzona asi izvozvi nhasi ndo maitikire kuti yakudini yakuita kuti uyu arosumuka chijambura nyaya isiri yake ngatiite so ambuya mapobvunza emuzovazi pakwana baba mamuri kwere ndingabvunza muzveu kuti pakwana munhu mamuri kwere ko ndingambokumbira kuti mbogare pasi pemuta iyo zvakadii ndiani wake ndiani wake but arikubvunza daika ibvani zveshumba igaranga yacho ibvani shumba reka ndikudzeni pano tinoremekedza imimi notimuraya kana takudza imimi inini ndiri pakati pekuda kuvabatsira handiti uyu akaunza nyaya yacho kudai kukonzekana pamutima ndizveni sibva akaunza nyaya yacho kudare kukonzekana pamutima anoda kuti nyaya yake ibude zvakaita sei zvakanaka handiti ko uyu adzauya kutako kwachembani aiwa iye handiti iwe dani utobvunza kuti tambweranyi sekuru mhepo iri kunditera zvanga bviri nani panotimwa pamunganditi bhechu bhechu imbomirai bzakadaro vana mai tiri kunzwanana ndizvoka tiri kukumbira kuti mhosva yamurume uyu ndeyekuti akasekererwa nomufi handitika right mhosva yaakasekererwa nomufi inhau yokuti zvawatouya zvangu zvangu zvadini zvanaka handitika chokwadi ngachibude pai pachena zvino pakubuda kwechokwadi pachena ka ndimi mwakuda kuviga chokwadi so pamusofanira kunge muchiviga chokwadi ndipekuti murume uyu ari kunzi haana kuponda handitika haana kuponda haana kuuraya saka isusu pachikuru tinoti kubvuma rutedzi kudini kudonha yangu basi yane mhosva naye uyu ngekuti iye akaona munhu mutengo handitika uri kubvisise wakaona munhu mutengo asi iye urudza bvinatsa kuti munhu ndakamuona munzira ndo pane mhosva yeuterana nemufiwe mwana wainzwa here nyaya yako ndiri kuinzwa matsanangure muri kuita iyewe uri kuti ndakaona munhu munzira ndataura wani kuti pane highway pane kanzira kana terera uzvibvisise iwe uri kuti wakaona munhu munzira
asi iye ari musango wazvibvisisa. Saka ipapo nkhondo haikuteerere kuti uri kundikepera iwewe. Saka ngozi yacho yaiuya here kwawo. Vanhu vakaita nyaya iyi asinganditeerawo ndisina muparadzi. Varipo pakurasirirana. Hauna ngozi. Mazuva ari kurasirirana, nyaya inofanira kufamba zvakadini? Zvakanaka. Nyaya inyaya ikafamba. Itorewo mhepo yokuti musatowirirana nyaya isafambe zvakadini? Ende mufa asatondoonekwe pake chaipo pakadini pakakanganiswa. Saka vanhu vakaita nyaya idzi vakagadzirisa nyaya kare. Saka paufaiti hwavo havasi kugara pasi, vari kutoenda kun'anga dzekunovhara chii? Tangu uyu ngangotaure kuti inde ndazvibva ndiri kukunyepera. Nekuti uyu ari kuti ndakamuona munzira. Uri kubva. Uyu angari pai. Saka pane nyaya ipapa, pega ipapa. Ndio padiki diki apa. Nekuti dai mufa ari kuti wakandiuraya. Chazviri kushatira munozwa kuti chii? Chiri mweya uyu uri kuzondobata vana vevaridzi. Handitika? Saka dai wagona mweya uyu wamufiwa, wambonobata kune vanhu ivo vakaita zvinhu zvipi? Izvozvo. Saka chinhu chamaifanira kukumbira imi sedare renyuka, mafamba munzvimbo dzakawanda mufi asinganyatsi kundojekesa zvinhu zvani zvake. Handitika? Zvichiita atojekesa asi pane kuvharwa kuripi? Kuripo. Saka pakuvharwa ikoko nyaya haizonokwanisi kuzonoripika zvakadini? Zvakanaka. Zvinhu zvamaifanira kuita ndezvokuti mokumbirana nemufi uyu ka. Mokumbirana nemufi uyu pokumbirwa chisimbiso chokuti mufi uyu ngaaende door to door kune vanhu vapi? Ivavo. Kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ivavo vanhu ivavo vozouya voripo votaura nyaya dzavo kuti aiwa kuno kuti tisu takaita zvinhu zvipi? Izvi. Enda zvitori chaimu. Ngozi mutombo. Ibva mwanangu. Tateka upi. Ndakuti ubatsire. Handiti. Ndiwe wauya uri kukonzeka. Ndauri kukonzeka. Ngataura cheche. Ndauri kukonzeka. Ndakaona. Sorry. Andina. Hauna kumuura. Asikuda. Handiti kuona vari vangani apa? Iye mhosva yaari kukupa yeye kuti wakandiona. Iye kune murume uyu. Zvakamuona anga ari musango. Saka pane nyaya pamuri kupesana pekuti iwewe uri kuti ndakazokuona munzira. Ndiwe hauna mhosva naye. Mhosva Alifanya kunyepa mdai. Kana ndi mdai lenye manje atakuda ndiri musango. Saka muri kupesana kane mu. Uri kubva mwana. Saka iwewe dzamuri kupesana nemufi. Iwewe fana kuti ungobatsirike. Haiti mhosva yekuti unodzoripa unge ngozi bai. Munotonzwisisana penepa handizvo. Hazvifanani nenyati dzinoripwa chii munhu akauraya. Handiti zvinhu zvidiki-diki. Vanhu vakaita zvinhu izvi muri panapa mutore munopetwa zvinhu zvidiki-diki. Iwewe dani wangu angoti sorry. Wobvunza kuti ari kudei pasori yache ndizvo. Achisimuke arekerane newe aende kune wakamukanganisa. Nekuti uye akaurayiwa ndobva aturikwa bai mumuti wazvibva. Zvaakaurayiwa bva aturikwa mumuti. Saka uri kuona kuti iwe peza yako chete nyaya yekuti inini tangwa nekuti handiri kudzona kuti povhu yese uyu munhu anga ari musango. Anga kunditendeka inini zvisizo bandovhuma ere ndakamubatsira. Ndakatomutaura kuti ndaona munhu uyu wonditendeka inini kuti ndine mhaka naye. Murozwa chiremba pendurikutaura kuti shamwari yangu ndopendurwadziwa kuvhuma rutedzi kudini? Kugwa. Iwewe hauna kufonda, hauna kuserenja munhu. Handika ndo zvandiri kuona. Asi munyaya yemunhu uyu pane vanhu vangani? Vashanu. Saka muvashanu ivavo iwe ukabvuma rutedzi une mhosva yako iwewe yaunofanira kungodini? Yakunofanira kungotiwo yacho mhosva uyu ndeyekuti iye ari kunama kuti ndakamuona munzira. Nekuti nhasi wadaro zvako iye munhu angari bai ndizvo pachinangwa pane vanhu vakaita saka iwewe nyaya iyoyo basi ndiye unofanira kukumbira. Wangobhadhara zvinhu zvako zvidiki-diki su tiripo pakukumirira. Asi mime mukabva mati pururu dzoro kumirana ngadai kunge muchembudzi. Ndinodzimirira sei? Handizvikwanisi mwana. Ndongokusiya ndika makadaro. Inyaya ng'one-ng'one. Wakauraya handitwarikwe. Eka anoenda wakakune wakauraya. Iwewe akabuda mumba mako. Autoenda kuna nekuti tangu yewe ungarekera kudaro. Chiremba ndinombobvunza. Mubvunzo wangu uri pekuti mufi akandinyepera akandisekerera indisina zvinoti andisekerera aba ndobvuma ere? Amire nditaure ndinombomira ima iyo ndikubvunza chiremba. Emani taura nini?
ndiri kuti chiremba mufi akatara kuti inini akandisekerera inini ndisina kuzviona kuti andisekerera ba ndingabvuma ere mudare kuti shuwa akandisekerera iwe haungazvidziba kuti akakusekerera sei mwazviona nekuti hauna kuzviona asi zvaakuita mhuri yekwamachika iyi ifanira kuti itsvage chakauraya hama yawo kwete kuti wandiparidzire nenyika ino kuti ndakaonerei munhu ibva mwana ndakasekererwa ndakazwa tateka ubve imimi chimbonyararani arutaura nini handiti arutaura nini iwepo ka awa havari kukuparidzira kuti wakauraya here awautoparidza kuti ndakasekererwa zvendisina kuvaudzapo iwepo vari kukuudza kuti wakauraya here munhu kana kuti waakuteerera uyuzvo waakutaura handina taura takambouya pamambo panapa muswere tasungwa nemapurisa nyamusi mauya padare pandii ini nobve madura nguva handiti pamakauya pai hamuna kuonana nini handiti mukuta kuamba kundiona ndizvo kana nkhani yebhegi yamu kutaura ndikamboibva irini handiidzivi handiti ini ndikutaura yangu pano nyamusi handiti ivepo habzina mhosva iveve chibva kuti ye sebvenini uri unditi ndine mhosva yakadai panoitwa senyi handiti kuti tione kuti iwewe yako nyaya yapera here kumba kwako ndosaka ndauya mudarira mambo kechipiri ndatouyawo kechipiri kuti mambo hei onai takatorwa tikaendeswa ujeri ndikaparadza mare ndikadai ndikashaya rufaro zita rangu rikasheshwa nyika ino yese asi ndina mhaka nemunhu sei awo ari unditendeka ndonyaya ndaurira pamambo inini saka muri kuona tiri kuti nzverei kuona kuti ndimatini chaiyere mufi ndonyaya ndauya naye kuna mambo inini mufi ndiye ndakuudza kati mufi ndiye thangwe riripo ndakuudza futi kuti mhosva iri kutevera munhu pauri wakabata munhu ndiye mufi handiti mai akabata nemufi wacho handiti nemunhu akagarirwa nemufi vanhu iwawa wane zvekwawo munyazonzwisa zvaita kuti nhasi mufi akasika unodini bata handiti ka saka pandiri kuda kuedza kutaura nemi ndipomira zveshamwari pandiri kuda kuedza kutaura nemi ndepekuti zvava kuzoita kuti nhasi mufi andobata apa abate apa abata apa pane nyaya iri kuda kuti ende kunodii kunojeka handitika ari kutsvaga mufi kuti ndeupi ane hana ingaparuke kuti ndikasike kudini kuzikanwa handitika saka yauya hana yakaparuka ndiyo hana yakagarira handitika izvezvi paari papapa hatisi kuda kuti paari papa tikatomukumbira kuti shamari iyi nyama yevaridzi handitika wakafanira kunobata kudzinza rani rako kana kuti dzinza revakakukanganisa haaregi kuenda anosvika asi ivo vakakanganisa vacho vari kuvhara nemishonga saka imimi munofanira kuita plani yekuti movhura sei wenyu imimi handindi makamuradzika here zvombonesa kuvhura here nai baba hazvimbonesa zvitorei nguva nokuti vanhu ivava vanotouya futi vachitaura kuti sorry papa hatisi takaita izvi vari vanhu vangani vashanu tapedza nini saka munofunda dare zvakanaka tirotenda saka ndiri kukumbirisa imimi chamungaite uyu aripo asingabudi mudare handitika aripo nokuti nyaya iripo ndeyekuti ada kuchenurwa handitika kuti zita rake ridini richene pakuchena kwezita rake iye ngabvume rutedzi rwokuti ndakadini ndakangoona handitika so panyaya dzekubvuma rutedzi ndakaona imimi mochikumbirira kumufi mufi wetosumudza mufi unofanira kubata the right person kwete kuramba achinobata vana vevanhu handitika nekuti hamusi kutamba nevanhu vakapusaka makutamba nevanhu vakangwara imi nhasi munogona kuwadaidza kudarira changamire iro rino vakakurambirai futi vanotokurambira kuti hatizvidire ndatizvizive asi vachizwa kuti ndowane nyaya dzivi idzodzi sabhuku wenyu ari kupi muri kuzvinzwa muna ishe tina ishe naika ishe handiti muri pano tiri kukumbira kuti nyaya yevanhu ava ka ienderwe pamusha wavo chaipo chaipo kunosimudza mhepo yomufi kana maona chiremba anokwanisa kuita zvinhu izvozvi musaramba muchinamana zvamuita ndiri kukukumbirai ndiri kukumbirai kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakadini zvakanaka. Wabereki mune nzara nenyota here apa? Magutsikana iri vana mbuya
zvakanaka nai ini ndinoda kuti inini savanhu vauya mudare handidika tinoda kuti imimi mudare renyu rekutanga rechipiri rechitatu inini mapedzera ndoita dare nokuti ndikaona muchidaiso ndopedza dare nokusumudza mufi ambotitoreri maminitsi ba iye uyu haatori maminitsi bo kana zvanetsa ndokudaidzirei mambuya otaura nemi izvozvi kana zviri kunetsa nokuti pane zvinotondibata pandiripo panapa zvanetsa ndokudaidzirei mambuya iwo okurukura hurukuro yavo yakanaka pamusoro pekupondwa kwafi nokuti mafamba matara akawanda neshe aki aside ine ndiri pandanoyemera basi ndatiine pano nkhani imweyi ukuna ndambomisa kuti andichiri kunyaya uku kwakutaura kwekugoneka mazvibva ndaikutaura dzekuenda nandimana nkhani imweyi yandarongai umwe mukuitora nyaya ndataura mukuitora apata nyaya yareba nyaya yanga idalapha ndizvo asi taikuguma nditi wazvibva ire zvendaronga ndati iwepo mhosva iri kukupata mwanangu mhosva ng'onong'ono haisi mhosva kuru handiti zvairi mhosva ng'onong'ono iri kukupata mhosva iyi iri kukupata ndeyekuti wenei udadza muona wamuona iye anga ari mutengo so iyepo ari kubwerera kuti iwepo rudzani mizira tina ndiri munjira so wadamumura iye waripo iye ari kuti nandiri mutengo so ndo mhosva yaari kukupasa iye handiti so iwepo wadamuuraya iyo waripo handiti bzawaripo wadamuuraya wakaita ntchito yawo wakamuika kwawanamika ndibzoka siwe wadzaona muntu aditidini adimangirirwa handiti so dzaona muntu adimangirirwa nkhondo yakukutera ndeyekuti iwepo ukudzanamisira mbo dzimwe dzire tamwene kuti iwe ndodadza ndiona ndiri pankhanipi musanonoke naye yeni handiti zvanenge ari pankhanipi tiritori padhuze naye ndinaye izvezvi musanonoke ndikukandirai ndoda kutokukandirai musanonoke mimi mukudyira poison mukunyara saka muri kunyara nevanoda kukurayai ndo zvamuri kuita sorry kwenyu kudzimba ndo kunoda kuti kusvikwe ndingava ndisiripo ini asi nyama yandakagarira inofanira kusvika papi ipapo ndoda kukuonesai takambotaura tese takamboonana tinozivana here asi nyaya yenyu yamuri kuti nhasi uno muchinetsana mutorereka un'anga dzimwe dzechi muchindoromba zvipambo zvekundotsika zvokunovhara wafi wanganiko wafi wamuri kuuraya mudzimba idzi muchingotsika vanhu havana kutanga kuuraya nyama iyi chete mazwa here vane vanhu vakawanda vavakauraya vachiita nzira dzipi idzozi iri gamba harisi kusipa haritsikwi ndoda kuti arege asi ndoda kuti mukasike ndoda kuti mukasike sorry pane zvakandibata izvezvi ndoda kuti mukasike kuropa wakariisa ndoda kuti mukasike vaita sevanhu vaya vanoti tinoda kuita zvokuti tipfume tiite mari mazwa here tiite mabhizinesi ani edu akataura nyaya yake kwakaiswa ropa vachabhadhara zvikuru tiri kunzwisisana majaira kuuraya vanhu mahonde hendi majaira kuuraya vanhu mahonde
muchitengwa nevanhu vane mari, iwe usina mari, wota ropa wotora ropa romunhu unotengesa kuti ndite mari, chawawana chii? Hapana. Washipo ipo papo wasati wainda. Ndaida kuti muonesana na machika. Kuti wana machika awa. Ini pakutanga ndaitoti ndiri kuwabatsira. Nyarara shamwari. Nyarara. Nyaya yako ndinayo. Dare rako rese ndinaro parinotengera parodini. Asi chandiri kukumbira nchokuti vana vakafirwa. Regai kuraranisa mukanwa. Makafirwa imi. Haisi huku iyi kana mombe, munhu. Ropa rake na izvo zvizvi rine vanhu vangani? Vaviri vane mashopu. Ndivo vakanogovana ropa ripi iroro. Hazvishamisi tinosvika kunana Sagambe uko. Kana mufa kutaura nyaya dzani. Hakuna anoramba wakomana. Hakuna anoramba. Kubvuma Rutedzi chete ndo pari uripa. Bvuma Rutedzi. Handitika? Wadona aiwa ndokomana ndadona ndo zvakaitika ndo zviripo. Touchenesa maoko api? Ai, ochenurwa maoko ani? Ake. Sorry. Ndakuyeneka. Haini ndakutofamba. Ndakufamba. Ndakufamba. Zvakanaka ndakutofamba. Kuguma kuti ndakaona murume. Chete. Kana pamberi pamambo mudasakana iko kuna awa kuti wazoweko tema muti wakatodharirwa nemupurisa naye. Zvinoita inzwa kana wakaona. Inzwa wakaona. Asi pane mashoko anozouya atinozotaudzana asiripi. Asiriwo. Zvozoita sokunge une mhosva yakakura-kura. Asi usina mhosva yakakura-kura nenyaya yekuti mashoko tinozona kupindirana asiripi. Tonotaudzana mashoko asiriwo. Nyaya basi ndeyekuti musangarekana kuti munji. Ndipo vari kunetsana basi. Unozvidziva here? Inzwa tikati munzira. Tomboenda kusangoko. Totsauka kubva munzira huru toenda musango. Handiti? Muti wacho wakaramba kutemeka. Muti wakaramba kudonha. Chitemwa muti wemuzhanji wakamboramba kutemwa nedemo. Wakaramba kudonha. Ndodza ndikumubvunza kuti musango here kana kuti bai. Ndo pane nyaya yako basi ipapo. Ukangobvuma ipapo dzatopera. Hapana imwe nyaya bamwana. Toizwa kuti nyaya iyo yakuda padzarangofanana nyaya dzakuda. Zvinhu zviri kuitika pachete kuramba hawo zvinhu. Asi zviri pai? Zviri pachena. Maita basa sabu. Dani ipapo wangobvuma basi. Ndokwanisa kuti ndikukumbirire sei. Tiona kuti dzipere sei. Handiti? Iwe uda kuchena. Handiti? Wakausungirirwa ipapo. Uda kuchena ndikubatsire. So panotorwa ivhu pakatambwa mutambo upi? Iwoyo. Ivhu remuzasi makatambwa mutambo yokuti uzosungwe ndorodotorwa iro. Tofamba nechi? Nekusvika pawakaradzikwa. Totuma. Handitika? Zvopera. Iyo yapera. Kana uchida kubatsirwa munozotaura. Pane kubvunza here? Tone kwenda kangu. Unotochiuya isusu manje kuchisina kutobatsirwa panyaya iyoyi. Titende mberi naro daro iroro. Totongoti basa iroro mubate murimi. Ndokuti zvichene. Kuti zvinake. Gadi. Nonzwa nini? Mune kubvunza here? Mana. Mubvunzo wangu uri pekuti wana mashika ame asana pezvizvi yakabatwa. Ndichingarara izveni zvatopera. Mubvunzo wangu uri pekuti wana machika instead yekuti watsvage zvakauraya hama yako wakutangawo kudzitendeka. Ndopendiri kuti wana machika ngawapazwisise. Ndibatsire. Watonzwisisa mudhara ipapo. Tendeka imufi ndiye apo watonzwisisa. Ndana machika kusara basi ndoti mimi mangobvuma huku neuyi chete kuti aiwa. Shuwa sorry moswa ndinayo ndakakuona. Musango. Andi wana machika simufi ndiye ari kutaura. Andimazwa. Awo zvawo watozwa zvatongosara kuti wasimudzirwe mufi. Iwe warandira mufi kuti asiye pamufi asiye mateno andinoziva. Iwe imoso fiti. Iwe wati mateno ndiye wanoziva kwa. Iwe wati kuda. Arikati amona arufamba. Ndizvagire iwe zvakanaka.
Une wako mateni wanoziva. Ine problem Zvaita. Discuss TV,